Masquera say Murume Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kareke kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara ka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi Murume Zimbabwe tunagira inyaya yayitika pana First Street na Nelson Mandela Road. Murume Zimbabwe aparunzi pana Murume Abata Mukadzi wake achikisana ari mumota nemumwe murume Murume Zimbabwe. Nyaya yakonzeresa vanhu vaungana vachishamisika nechiitiko ichi. Murume ari kunzi atanga kudedzera mushure mekunge aona mukadzi wake achikisana nemumwe murume mumota. Murume Zimbabwe zviri kunzi vanhu vaita noise zvotosvika pakutozotorwa vakaendeswa papolice cabin iri muna First. Murume Zimbabwe nyaya yashamisa vanhu vazhinji. Zviri kunzi varume vaviri ava vanga vachiratidza kuti vave age yati kurei, vanga vachidanana nemukadzi wechidiki. Murume Zimbabwe vamwe vataurawo zvakare vachiti vaviri ava vanga vari mumota vachikisana hanzi vanga vachipinda same church. Ende zviri kunziwo pafoni vamukadzi wemurume uyu anga aita involved in an affair nemukadzi wemunhu. Inyaya inoshamisa Murume Zimbabwe kuti zvinhu zvakuitika muno muZimbabwe zvakutyisa. Nekuti pane macases akawanda evabatwa vari marelationships nevakadzi vevanhu Murume Zimbabwe. Tichingoti aiwa ngatitambe tese zvakanaka kunzewo kuMurume Zimbabwe. Ndofunga muri kuona mapictures ayo ebongozo ranga richiitika kuona First Nelson Mandela Murume Zimbabwe. Ndonyaya tatakuigira muzvara nasi tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section kuti chii chiri kukonzeresa kuti vakadzi vevanhu vadanane nevarume vevanhu Murume Zimbabwe. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.